Manga muchizviziva here kuti mutevedzeri wemutungamiriri wenyika zvese nebato reZANU-PF avo vaGeneral Retired Chiwenga vakashayikirwa natete wavo? Asi panyaya iyoyo zvakaita kuti tiuye tichida kuzoongorora kuti titaure nezvayo inyaya yekuti vanhu vanosapota bato reZANU-PF pamasai masocial media zvakanyanya vakanga vasiri kutaura nekuda kwenyaya iyoyo, vakanga vasiri kutaura nezvazvo zvakanyanya, kana kutoti vamwe vacho zvamuchose havana kunge vachikomenda pamusoro penyaya iyoyo, zvikonzero zvichiva zvinozivikanwa naivo kuti sei vakanga vasiri kukomenda kana kuti kutaura pamusoro penyaya iyoyo, zvinova zvinhu zvakonzeresa kuti isusu tikwanise kuzotanga kufambira nyaya dzacho kuti tione kuti chii chinenge chiitika, nekuti iko zvino situation yakuitika ndeyekuti ukaonekwa uchida kuratidza kuda kunosympathize zvakanyanya navo avo vamutevedzeri wava Mnangagwa, unoita kunge wave kuita functionalism zviya zvaitaurwa, izvo zvinova zvinhu zvavari kuedza zvikuru kurwisa mubato ravo reZANU-PF. Saka ndo apo patiri kuzoona kuti avo vanga vakashayikirwa natete wavo avo vainzi vakanga vakura vane makore anosvika iwo kuma 102. Ndo situation iripo, ndo nyaya yacho yatakanzwa pamusoro penyaya iyoyo. Ndo mufananidzo yavo vachienda kunoviga tete vavo. Asi chimwe chinhu futi zvekare, pane vanhu vazhinji vasina kunge vaonekwa vari ikoko kumariro ikoko kwakanga kuchinochemwa, ende nekutiwo maybe pamwe zvinhu zvaikonzerwa nekuti kwakanga kune mimwe misangano yaiitwa mubato ravo here, kana kuti hameno kuti chii chainge chinyatsokuitika. Asi chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vazhinji vetisingatauri nemazita havana kunge vachionekwa ipapo, ende vamuri kutoona vashoma shoma avo ndivo vega vanhu vakanga variko ikoko vachibatsirana navaChiwenga kuchema tete wavo. Ndo nyaya yandava nayo zvekare nhasi pano, ndakakubatirai ndichikuzivisai zvimwe zvezvinhu zvinonga zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe.